Right, mastreets social media matinoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndauya nayo nyaya ya Passion Java naSecolors vazukuru. Nyaya yanga ichitrenda mumastreets, nyaya yanga ichishayisa vanhu hope mastreets umanditi. So listen, if you are new to this channel, I can ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Also, don't forget kwenda kuno like and follow our Facebook page rakanzi Saint TV. A page irukura and thanks very much nekuramba muchisupporta ku Facebook. Also our Instagram account ayo zviri nani mazuva ano. Ndongokumbirisa kuti tese tiri panapa kana sacha follow our Instagram account and tinofollow yakanzi Saint TV official. Right, nyaya ndauya nayo zukuru inyaya iri kuitika mastreets social media. Nyaya yanga ichinetsa kwemazuva yaSecolors mubanditi takatomboitaura panapa naPassion Java avo vanoratidza kuti vane kuchinjana kwemashoko kwavanga vachiita. Passion Java sekuziva kwenyu munhu agara anongosvoora vamwe, munhu anotasira vamwe pasi, but this time zvinoratidza nemubanditi zvazomuzvimbira nekuti Passion Java mubanditi akazosvika paakataura mashoko anobata, akazosvika paakataura mashoko anobata anosanganisira nekuti vanhu Passion Java nesystem yekuti akasvika pavanhu anongotengera vanhu machicken 20 pane vanhu hundreds and hundreds obva atotiza otozoenda nemavideos achiita ayo madona here ndiri mbinga ndatengera vanhu machicken, ndakanotengera vanhu kugweru machicken. So nyaya yacho nakuratidza kuti iri kutengwa nevanhu vakawanda. Zviri kuratidza kuti naDJ Fantan ndofunga munomuziva wekuChillspot Records andi anoshanda naLevels Ribe. Aiwa, ari kuratidza kuti apindirawo nyaya yachona and ane mashoko anyora. Ndatozotraya kuenda kupage kwake ndikatonomashaya, but ari kuratidza kuti ari against zviri kuitwa naPassion Java, especially zvekudhisa vanhu vasina mari. Anditi zvekudhisa vanhu vasina mari ameno kuti imi munozviona sei vazukuru kuti munhu anoramba achingosvoora vamwe, achingosvoora mageto youth. Ndakaona live yakaita namaititi vakaenda mumba kwake, vakamubvunza kuti iwewe Passion unomboita nezvei chaizvo. Haana answer yezvaanoita chaizvo. Do you know anonzi influencer vazukuru? Passion anochemerera kunzi is an influencer, but anonzi influencer unoudzawo mageto youth kuti aiwa mageto youth kuti mubude munhamo, inini ndiri kuita business rezvakati, ndiri kuita business rezvakati, ndiri kutengesa hembe, ndiri kuita kwete kungotiratidza kuti unopfeka maGucci nekudidi. No, hazvibatsire vanhu izvo zvanere. And ndotofunga kuti vanhu vakapata misoro I'm sorry to say this, but vanhu vane kapusa tisu maZimbabwe, mayouth emuZimbabwe tinoramba tichingofollowa munhu watinotoona kuti aripo pangoita show off. Hazvina zvazvinotipa, hazvina kwazvinotendesa. Anditi so ngataura no comment section kuti munofunge vazukuru. Handirambidze kutaura pfungwa dzangu. Anditi and handirambidze kusava nevandinofarira nekusava nevandisingafarire. Vazukuru, ndasiyana ina, handisi journalist vazukuru, handasiyana nevamwe venyu vamunofollowa. Ini ndinoexpressa, ndine freedom of expression, ndinoexpressa zvandinofila. So nganewo futi sununguka kuexpressa zvaunofila kucomment section, otaura kuti unofunge nezvenyaya yamuprofita wenyu wamunofunga kuti muprofita nemabasa ake. Takazoona akuratidza sefa nebhare gold nemakondom pamafundisi munowanikwa makondom. Toshaya kuti influence yachona ibad influence here kana good influence yekuti tiite makondom tina vakadzi mudzimba. From Uncle Zain, the only Zimbabwean uncle, Paris no much love.